Takaenda mwana kwaChinyemba tinomusiya kumusha kwake kwaChinyemba kudzokera nemwana wenyu kumba kwaAbva. kana kuti kwete kuti vakabhuya nemwana kwamuri kukamudzosa achikuda tinopindura tinodii hungu kana kwete. Alright, tiri kukumbirawo kuti mutitsanangurirewo muchipindura zvataurwa kuti ihungu here kana kuti kwete kuti vakauya nemwana ava kwamuri mukamudzosa ichokwadi here kana kuti kwete. Titsanangurirewo tione kuti chii chakaitika kuti pakauya nemwana muonekwa nyumba kuti mwana azokura inaye chii chakanyanyoitika ipapa. Titsanangurire tinzwe. Ndikuva kudzokera kwamuri kuti nyatsorijekesera chizive kuti mwana uyu kuti azosvika kuzosvika imi ipapo inokutaura nana aChinyemba nyatsotitsanangurira kuti mwana uyu akauya sei. Mwana yaiga achita mwana kuta kuti kwaChinyemba bamwanzirame Chinyemba aigara achitaurira imi ari mwana ari kutaurira imi kwaamai vacho vaitawo chii? Ndakutaura namai asina izvozvo. Saka mwana ndiye aingoti ndiri kwaChinyemba. Imi makabva mangotora mwana mukaenda naye kwaChinyemba. Amai vakafa mai vacho nasekuru zvino vakafa ambai zvino vakafa. Asi imi mune tsvagiridzi here dzavakamboda kuitawo imi kupesa apa kugara tinga mwana angu akura zvakuti mwana yezvikuru ati kurei semazera acho. Akuenda kuchikoro here? Haasi kuenda kuchikoro. Ari muno here? Hamu. Asi mimiwo nokungonzwa kwaakutaura kwake mwana kuti ndiriwo kwaChinyemba makabva mangozvitora mukati ndiriwo kwaChinyemba taakuenda naye musina kuita tsvagiridzo dzokuda kunyatsoona kuti chii chakaitika. Ambuya yake akatitaura kuti mwana uyu kwaChinyemba, mwana waRameki Chinyemba. Ambuya wemwana ndo wakataura? Kwaamai vake hamuna kutaura navo nezvenyaya? Aiwa, tina ambuya tinopedza kutaurira kuti mwana uyu kwaChinyemba. Amai vake mwana uyu chii cheipa? Ihanzvadzi yangu. Ihanzvadzi yenyu. Saka paakaita mwana uyu manga muchigara naye aigara kupi? Paakazosununguka mwana iyeye aigara kupanzvadzi aigara namai vake napo vamwe. Hapana kumbotaurira nezvenyaya iyoyo kubvira ipapo? Hatina kuzitaura ipapo. Saka imi muzoti imimi makuenda naye kwaChinyemba mwana chete ndiye akakutaura kuti ndiriwo kwaChinyemba ndiri mwana wanyu ndobva maenda naye kwaChinyemba? Achaona kuti mwana uchizobakisa zvakanaka. Uyai baba matsaranira pamwe mutsanangura uyai batsira batsaranai kutsanangura mumashure pamusoro yesimbaso takaita tsvakurudzo mwana achituudza ndoitwa ngoni dzashemoliba zvekutaura kwemwana parutivi asi baba vacho vachiri vapenyu vaimbouya vachitora mwana uyu. Pane pakaitika nhamo dzakaitika mumusha mavo vakambouya vachitora muzukuru wedu vachienda naye kumusha kwavo kunoratidza hama dzavo vachienda navo ikoko nhamo ikoko. Pakazofa baba vake
havana kufira muno, vakafira kuBotswana. Nhumbi dzepakugwera kwababa vake, mwana uye muzukuru wedu akatoidyirwa nhumbi dzababa vake kuzopiwa. Iye mwana uyu aitombouya Machinyemba kumusha kwababa vake achimbogarako imo Machinyemba imo. Ini mubvunzo wandikada kukubvunza ndewekuti hezvaiuya mukati momusha waChinyemba, imimi sezvo makange makatorerwa mwana wenyu akaitiswa mwana, imimi mune danho here ramakazongotorawo manzwa kuti mwana uyu akaitiswa mumusha maChinyemba? Kwete panguva iyoyo tange tiri vadikiwo tiri mumabasa, saka nyaya yange nevabereki vedu kuti vaigara nemwanasikana hanzvadzi vedu. Pakaitika izvi tange tisipo taizongonzwa chete, asi panenge pasina kutorwa matanho, handizive vanhu vacho vese havasipo. Imi vana vaChinyemba makambonzwa here nyaya iyi? Makamboitaurirwawo here kunzi mune mwana kubvira mwana asati amboiswa kwamuri semausirirwa yake? Makambowano here nguva yamakamboudzwawo nezvemwana uyu, kana kuti mazotanga kungomuziva pakare paauyiwa naye? Kanzadzi yangu yafa vanhu pedzi kwazi kwamuriva tikamutoma chipatara tikamuika andito tikaviga munhu todenza nobiti kugwa mangwana ndipakuya nyange atezvana nyange aneka hosha kapi nekapi anenge akuya ba ava nava tinakuvaona hatina kuziziva tazingonzasi kuti zvato nhasi kune mwana wanzadzi yemuzukuru wanzadzi yako muzukuru wako mwana wanzadzi yako inyaya yokuti handidi handizivi pakunopira kwandakaita kumukuwasha handidi ndakati mukuwasha hatina imwe danho yatinoziva kunze kuvana vari pana ndivo vana vako ndivari vari pana tonzwa izvozvoti uyu mwana wenyu kuda makaenda pari takutaura nyaya yakabhadi hakuna zvakabuda takazongozvimuti mwana wako ko tiri kunzwa kuti pane hembe dzimwe dzakatopirwawo mwana iyoyo ndakapuwa nayo? uyo ari kunzi Lameka ndiva mwana uyu upenyu here angari mwana wani angari mwana waShibhita muzukuru wenyu ndiye ani mwana uyo ari kwamuriwawo ko mwana uyu matadza kuya naye sei? Tamushaya kumbawo. Mamushaya? Makanga mamutaurire tukuita kuti? Takamudza. Saka hamuna kumuona? Alright. ndakumbodzokera kuna amuriva imi mataura kuti pamashura pakamboitwa tsvagurudzo idzi dzanga dziri dzipi dzakamira sei dzakazoita kuti muite chokwadi chokuti mwana uyu ndowaChinyemba makaita tsvagurudzo dzipi? Ini ndaitaura nemwana uyu, iye muzukuru wangu, ndichimubvunza akandiudza zvese izvi kuti akauya akapiwa nhumbi dzababa vake, kukatonzi nechitupa chavo nepassport ainzi ndiye anazvo akazvipiwa. Kungoti muzukuru wangu uyu ndofunga hameno chivanhu here kuti ane kakutambudzika kakuitika paari, saka ndo zvatikafunga kuti pamwe zvingade kuti mwana ambonotsika musha mababa vake, ndo zvakatisimudza izvozvo. Aikureo muri kutaura kuti mwana uyu anonzi Lameka mwana wehanzvadzi yenyu, right? Ko ivo vamwe vana vehanzvadzi yenyu vari pano here? Havapo pano? Saka ivo ndo mhuri kaitofanira kuve neukama nemunhu uyu mufu. Saka munogona kuve imimi mune zvimwe zvamusiri kuziva, idzo hama dzake chaidzo dzinove ndo vana baba vake vanofanira kunge pamwe vane zvavanoziva maringe nemwana. Imuri asekuru yes, but hama dzemunhu uyu dzatiri kuti ndidzodzo
izvi zviri kureva kuti imi mune musha une vazukuru ava ndambodzwa songe mamuchitaura muchiti even mukwasha hamene kuti mukwasha wamuri kutaura here ndiye mukwasha here kuvarume vaShebhita vanhu vendo vane mhuri ndazwa muchiti mukwasha takadii nokuti mukwasha iye ndiye anofanira kunge ari tezvara ndiye tezvara anofanira kunge zvino inyaya yekuti mhuri yakurira musha menyu imimi ndimi mugere nawo saka ndimakurirwa dare asi kukurirwa kwamaitirwa dare imimi hamaifanira kuuya mega kudare maifanira kuuya nemhuri iyo hatiti vanhu vedzo vanhu vari kufungidzirwa kuti ndo verudzi nouyuko hatiti ndo vamaikoka kai zvino apa muri kubva mapindura satezvara kureva kuti izvi munazvo zvese imimi zvokuramba mwana uyu muzukuru aifanira kuudzirwa kwamuri nehanzvadzi yenyu here iye zvino izvi takatarisa vana ava vagere mumusha menyu makatovapa pokugara kai vazukura makavapa pokugara saka vababa vavo vabereki vavo muri kuvaziva ndo here vamuri kuti makaedza kubvunza ikoko ndiye mukwasha wamuri kutaura nezvavo mukoma wakwasiya vanana right imimi kana imimi zvamaona muri mumakurirwa dare nokuti ndo musha maari vana avagere neni nhau iripo ndeyekuti imimi ndima ifanira kubatana mouya navo kuti aiwa ndindakurirwa sinau ndenyu kako handei kudaro zvino hamuna kana munaye pana ariko uyaiti ndoanana ndiye muzukuru wake ndiye ari kunzi ari kubotswana here right uyu muzukuru waShebhita alright ndio wamaifanira kutora kauye kuti uya kana iwe nyaya ndedzako kai ati ndiye hama yake here ari kurewawo mamusina kuzoona kuti api right nyaya iyo kaiyo pane nyaya iri muno mudare wainza ndipo zita nyika right nhau yapinda kai unoziva sei nenhau yataurwa nevarunga mazira akutaurawo mazira ako aunoziva nenyaya yamaii passport yanditoshandisa ndiwarotosa zvese zvaitira bati dzimwe nyaya dzese vaindiudza kune mnina iwo uri mwana waLameki ndiri mwana Mateo uri mwana waMateo mukoma waLameki vaingoda kuti
wacho kubulawa akatutsaka wei kuno antu yakuno into wanotuziva zvagaya namani. Okay. Ndikuzwa kuti unyatsotaura kuti Garigai wakamuziva paakaunzwa. Ndakatodzana naye. Kuzana ndakatoziva naye ndakapedza kutesi vana vanyacho. Makatodzidza neti. Saka munhu ari kutaura wezera munhu mukuru zera saka unoda kuti Garigai hausati wabvira kumuona umusha mene. Taura chokwadi pamberi pedanda. Garigai hausati wabvira kumuona umusha menyu here Garigai? Aiuya. Saka aiuya kuzoitei kuinga iwewe here wakadzidza naye? Aiti zoni panapa pamba pedu. Wakabva kubvunza here kuti muri pamba piri pakuita sei? Taura ndinotendawo kuti tauya munhu tisitaura chokwadi. Patikauya nemuzukuru wedu mushamavo paari kutaura kuti takauya nemuzukuru, makataurika twakawanda wanda tumwe twainetsanetsa muzukuru wedu uyu. Iye Mateo ari apa uyu akatotaurawo muromo wandikabata wekuti pane nyaya dzakamboitika pamukomo wake nekuti Garigai akutaura mukuru kwaari Mateo uyu. Mateo akapupura akati akatobvisawo mari yekuti ivhare nyaya dzaiitwa nemukomo wake. Akazvitaura patikauya mushamavo. Akavhara uyu akakontributawo. Iye Mateo akakontributawo pakuedza kugadzirisa nyaya dzange dzaitwa nemukomo wake muzukuru wedu uyu. Dzaitwa naGari. Ndiye waiti mukoma wake waibatsira semukoma. Wakabatsira ndiye iyu. Akabatsira ndiye iyu. Achitaura pamberi penyu. Achitaura mudare matikapinda imo maamrewa. achibatsira mukoma wake. Achibatsira mukoma wake. Anonzi Gari. Anoendia muzukuru wedu kwamuri. Taura ndipazopinda nyaya basa vakamiti kwapinda nyaya zvichinzi ari kuba yakaba kwazvamini ari kusungiswa maizvamidzoakangonokuti iwe munhu iyama yako ati chipo chikunetsa kanzi akaba huko saka izvo atotopolisi izvo munhu akati hama yangu ikatesi ozizvi zvinongoreva ozoti hama yako pamwe inini handingamuramba kuti aisa hama yangu kuti hama yangu ndakabobatsirawo izvo iye akati iyi hama yangu obatsira ndakamita nyaya wangu wataura pakutanga ndinoona seyanga ichibatika kuti ine handinatsoziva iwewo zvakanzwa pamuka problem yekuti uyu ane zvaari akaita mushure menga atini ndiri hama yako panofamba pedu iwe ukabva wazobatsirawo pane zvimwe zvainetsa zvareva kuti hama yako zviri kumashure uku ungatadza kuita se kuzviziva ndochokwadi chacho chingarakidza kwauri ukaburitsa uchiti wewe zviri kumashure kuine handingaita handingazisiri uyu akaita achiti pano ndopamba pedu pazoitika problem iwe ndobva wabatsira saka zvinoratidza kuti nemumwe muto pane kabondi kari kurakidza kuti iye hama yako nekuti kana pacho paakauya achibvunza iye ataura kuti pana kupamba pedu haundai kubvunza kuti pamba pedu pakudi mwana wake kana akataura mwana walami ndopa panozoti nini baba vari vapenyu vatiri mwana une mwana akati saka inini makuti tizoramba ndichibvunza kuzakudhara kuti chinzvimbo ichocho kainini handichikwanisi pita ipapa
pamusoro yemakurukota imi mose makateerera. Imi ndandine mubvunzo kuna manyika, kuna nyika mini. Mubvunzo wangu pane ndanzwisisa pekuti pakafa baba mukomana kune nhumbi dzakaenda. Amene kuti iwo ngaite ruzivo rwekuti akawanawo kugwewa kwenhumbi dzababa wake. Haina nditoziva kuti dzakauya kurungiwa, nditoziva ndakapekuti ndakambopia kana ibira mukoma wangu anopia kana andizive nechimwe chese chimwe chinhu chandakachitarisana chiiaaaisaeke munhu mukomana mukuru kwacho ndofunga yatodinokusa mwana handaiona zviri zvinhu zvakanaka kuti unge musiya kuti achaite mutano muno nokuti ano mazivira ake ekuti ini ndiri munhu manekuti nyemba munhu mukuru ati kutonganidza saka tinogona kunditambudzanyirira iye ane mazivira ake anoita kuti hakuna munhu angawerekana wokuti ndiri mwana wanhiri asi anotoziva kuti pani ini ndakadza apa nokuti munhu akura ndosaka vanhu vachibvunza mubvunzo wokuti asarirei. Zvichida imimi muri kumuendesa uku kwavo iye haasi kuda, anoda zvomusha menyu udho achiziva kuti kumusha kwake uku hakude. Atiti mazora anoda kuramba ariko. Zvino tinoziva kuti nekugara kwaari kuita tumhosva tiri kuwana hedzo huku dzaakudiwa idzi. Uyu nokunobhadhara kwaakanomuitira huku akaziva kuti taakuunzirwa maproblems hama yedu iye inotora-tora. Muri kuzoona here? Ndo pane nyaya pamwe pacho kuti sipoti pandiri kuona ava vana amuliva vakatadza kukwira nokuti vakakwira vachinyemba vanove mwana wehanzvadzi saka vauya neshoko rekuti handimuzive kwachinyemba vaifanira kukwirira ava komana nhau iripo ndeyekuti iye zvinotarisa mukomana seneme ari kushatire kunzi nyika ndeyavo apa nyika uyu nyika ndeva ndiyo nyika uyo seneme ari kushandisa uyo haasi kushandisa seneme yapapa wake ari kushandisa nyika ava ndiyo nyika uyo wamuri kuona uyo wakare mukwasha wavo ndinyika nyika ndouyu ndiwo nenyika hatiri matokunyorapa kuti ndikinyika wakatarisa mukwasha wavo vari kuti baba wache ane seneme yake soda asiyo zvinoyandodzinyika saka imhuri yake saka ita kuti ndiye the right person aifanira kukwirwa dare zviri right zvazvo asi haauye asina havo hatiti hatiti muri kumba taura ititi pamusoro yevidati pamusoro yechanei and pamwe pari kusirirwa ndepekuti patikaunziya nemuzukuru wedu mushama achinyemba iye amai vaiye mateo arapa vakatiudza muromo wekuti watanga tisingazive kunzi mamunza muno ndemana asekuru here iye gari kwababa vake hanzi kunzira yekuenda centenary vakataura izvi amai vamateo kuratidza kuti vanomuziva gari uyu ndokubva vatipindura isu tauya kwababa murehwa vakurwa vakatiti hatokumbira mutipiwo mazuva 3-4 tivonere vababa vake kumusha kwake. Vaitotaura muromo yekuti kumusha kwanagari tivafonere vauye muno Mashinyemba. Vauya Mashinyemba tozoungana tese tokurura nyaya. Miromo yavakataura vega musi watauya nemuzukuru wedu mumusha mavo. Unove muromo wavanenge vakuda kuedza kuchinjinga manje mukutaura kwavari kuita. Vakanga varipo. Vanga varipo Mika. Vanga varipo. Dare iro rakazofamba sei muno?
handiti muzotuudza nalasa vasoya basi iye yudatete kuti vatamba chitoro para ndakumuona handakumuona ndatomuona izvozvi topita kuti akuona kaikacha handikutera asikuru aona kuti verendo patekera ina ndakumuona handiti tatai makazodzinyi mukandikana mandisaya mundinga pabhodhi kwakusenda mukadzi yeye handiti mozini makazoenda kwere vane maziko akandiudza iwo ndaona kuna kwatsangura akatsaura kungira ta mandikanaita ayakoba iyakuda chi ndindakatotoita kwandinakwanai wanyachiru bana mambo kuti nyaya iyi pasoke zvakadii zvakanaka nekuti nyaya iyi mwana uyu handimudi handisadzi yako yanamutaurese mwana uyu ima kuti mwana uyu nomusi inandimusi saka vakazongiwa ndinomaitaurikata chendaona chenda atite kuti imimi musunge amai vacho saka kuda tozotsabya uyu achide ndikumona ari mushabei saka amai vacho amai vamutaura zvazvo amai amaivo saka imimi zvamakanga maronga imimi nyaya yauya kwamuri dare renyu rakapedzisira pakuti kudii kana mukwasha auya togara pasi tokurukura somukwasha uya akakuya unoenda kwanokati andisikona musoro wacho asabanisiraii weshe zvino nhau iyi yauya kudare nhasi danho renyu ramuri kufanira kuita hamuna kuripedza ndizvo dare renyu ramuri kufanira kunge muchiita vanga vachikunzvengai vazukuruka ndokutaura kwamuri kuita ndo vanga vachikunzvengai kava hamuna kuzogara navo pasi nemukwasha uye zvamaa muchireva kuti shoko rizodzokerawo ndo zvamuri kureva saka ava vazoya kudare vaona kunonoka kwedare renyu kairo iri dare renyu iri mukutaura here kuti hamusati maripedza ava vamhanya kuuya kuno ndo zvamuri kuedza kutaura here makanga mamupa nguva here kuwashe kuti tozoonana nguva yakati kana kuti mukurumira kuti paachazouya vana naamai vavo andi vari kuita chezivenda havasi kuti ezimamatazautano zvimwe izvi hatizvidi kuti akatogora kumusha akadienatogara isati kuti handapandakambogara mune mwana uya ari musha asekuru kana kutiudza takudza zvakubuda muno mudani saka notii bai ndindapusa bai maita semachiri pangu tukwachinyemba ndipatisa kuti mwana uyu handimudi handimuzivi handaona kuti akumukwasha kati pangu ndikwachinyemba mwana uyu handimudi uyai mureva wabatsira nematare uyai svikai svikai toni hatizoda kuwana kuti pana ndingasara svikai toni kubatsira nevakombo venyu pamwe ndo vari kuingwa nemhura imi muchizvengewa ya mureva inhau dzomusha menyu idzo dzemwana anonzi garikai uyo ndodare ratinaro muno ndokukama muchiridzwa munoritiwo kudiiko iro ndo riri kunzira mukoma takanga tarisira panzira kuti ava vanova amai vemukomanawo naivo baba wacho iwava vashedzwe wogara pasi panhau yemunhu kana yapedzwa yozouyawo zvino iri kuramba kufa panhau iyi nenyaya yekuti ava vari kudzvenga kuna asekura pamwe vanogona vakasvikirira kwamurika nhau iyi munoiti kudi ewe mureva zuri dare hongu tainzwa nyaya mwana aripo akura apetiri takangonzwawo sekutaurwa zvakazvika kuti kune mwana auya mumusha vakauya naye vakapfuura nekwandiri tikatayo tinoenda pamudhara ndichivataurira kuti iye
nyika zita rabara basi vachinzi nyika ndokuenda kwakaita kuchikoro saka imimi wakwamuri waona imune uyu mwana garikai wacho ndimi mutori pedyo ndimi hama dzepedyo kwaari ezvinane 30 years kuti muchino muti ngaagare kwachinyema nezvaari nesu zvichabatirana karindi yamadzidzisa mwana kusvika pa30 years yodzigachienda kwachinyema imi mutori pedyo kana akaiuka ndo mashoko andakadini andakaona mutori anasi kuri muri pedyo kana akanyangwa akagara pachinyema chinongoitika kwaari tinodzorera kwani kwamuriva nokuti ndikundo anasekuru wake maita zvakanaka murewa mashoko enyu ari kugamuchira Garikai nokuti imimi machengetawo vana baba wake vazukuru venyu zvino imimi ana muriwa uyu muzukuru wenyu chengetaiwo asi avana muriwa nhau yavanayo ndeyekuti vamuisewo kwamuri mogamuchira mwana wenyu kana muchimudzorera kuti aiwa chengetai cherazi hapana hama dzake musi wokufa anoda kuvigwa kana baba musi wokufa anoda hama dzake avana muriwa havazopakwana hati ndizvo muri kuvaona pane dare ndipo pane dare akadzi nhau munenge muchiziva kuti aiwa ndewedu munobatirana kabisa anga agare zvake kunovava hazvina basa asi mumusha mababa wake adzikana atambiwa ndo nhau iripo muri kupanzwa ndofunga ndodare rine varuma kana ndisingasingai nokuti kuparira kwake anogona kuparira kana pakawanikwa chitoita vanogona kukusumai kuti uya kutionere zvaitwa hatiti uyo akazobvisa imwe mari yekujeni yekumaputi ari kuziva kuti ihama anotoziva kuti mukoma wake kana kuti ndiani anotoziva imi muri kutoyatsoziva kuti Garikai ndo pamusha pano aigara achiuya umusha mumei zvinozikanwe kana mastatement ari kutaurwa naamai vake anoratidza kuti Garikai ndo musha umu nhasi Garikai akauya pana izvozvo munotanga kufunga kuti tine vana vamwe vari kushupika pokugara isi akagarisana nababa wake futi tinomuisa pani raakutokuremera iro gamuchirai kamwana wenyu asi muchikumbira ana muriva kuti aiwa ndimagare naika padhuze tinobatirana mabasa kana avana pokugara ngaaganirana akarwarawo kamunotaurirwa mwoyo uzomuona muchibatirana pamwe chete ndiri kuona songe ndo pane nyaya kugara pasi chete kuvanhu vataurirana hamungarambe murume mukuru akadaro aripo musha menyu akadai handione achamutengera hembe iri dare sokuona kwangu idare rekuti munoripedza Garikai ngaatorwa aende mumusha make otambirwa hama dzake dzomuona zvichida pokuga iye zvine zvawakatarisa iye wacho baba wake makanga makamupa pokugara angasi saka akapuwa pokugara mukoma waramei anove matero hatiti ndiye akapuwa pokugara zvinezvi uyu makanokuti mbiri ari kunosvikira mumba mamai guru ndizvo pakatoomawo futi hatiti asi ngaamugame kamumusha masi ana asekura varikuza nhawa mugambidzana mwana mukuru akadara haasi rekuti akadzingwe achidzana ehe asi vari kumuziva havasi kumuramba asi chiripo chete ndechekuti kuti vachimbowanisa pokuti agare iwoyo imo musha meimomo paangagere munoona zvinoitika izvozvizvi paangagere ava amuriva baba wavo ndo vane mudzimai anove amainini vemurume ndo vabereka amai vaGarikai ndizvo ambuya vaGarikai ava vaitochengetawo Garikai vaiziva kuti ani munhu anondibatsira basa muri kuzvona vakadzi vanochengeta munoziva vana vanasikana ndatowana kuenda kumaope nokuita sei zvese mumusha muno ndarai ati murona
amai vaitu asekuru hapasina vafa, amai vaitu vafa, ambuya vaikufa kwavaita ndofunga vakafa futi garikai wacho pasina ndizvo. Garikai wazouya manje, garikai uyoyo ari kuziva pamusha paambuya wake, ambuya hapasina, wasingogara pasisina munhu paya muruba paakakurira ndo paasingogara. Ava vane dzimba dzavo nemisha yavo, vari kuona kuti uyo munhu uyo anotipa dambudziko mangwana paakugara ega. Handei tinomuturira kubva kumusha kwehama dzake vamuzive, asi kana pokugara pachinge patichinetsa aiwa kugamidzana hazvisura kuti pogara hapana, asi zvinenge zvaakuda kuti kugare dare muri pamwe chete mowirira. Muri kubaona pane nhau Garikai anotodawo hama dzake idzi. Muri kubaona kunhonga kwaakuita kuyo pamwe zviripo. Munhu akunhonga, ona munhu hanzi aba huku zvatotanga mangwana imomo ani muruwa. Saka handione pane chakaipa muriwo ndokumusha wana Garikai ihama yeGarikai. Garikai vanoziva stereki kuti vanoziva stereki. Saka asekuru vavo vataura chokwadi, asekuru vataura chokwadi, asi zvinoitika ndezvokuti ivo ava vakomana mumusha mavari mumusha maasekuru makaona manziona naasekuru uyai kuno muregedza kuenda kushora mumusha mamugeri. Muona baba wenyu Mateo apo wapokara nanasekuru vavo. Zvino asekuru kuti uyai kuno tigare pasi titaure nawe, imo hamuyi. Muri kuita sei mugere mumusha maasekuru? Mufanira kugara pasi nanasekuru matare muchifambisa pamwe chete. Imimi vanhu vedzinza renyu ana asekuru vari kutoriziva. Nhasi wakati pu anotouya baba wedzinza renyu hatisi kuita basa, hatiti kufa kana kwamateo ndio akauya, kufa kwarameki ndio akauya. Vababa vashiva vanotouya zvino. Yes, iyi nhau yokuti even baba wacho akadzi auya nhau iyi inhau yamutogara pasina muchitoonesana, nokuti mangwana ndiye anenge achimira futi pane Dzakarikai. Saka idari renyu murehwe hatiti mapana amuriwa. Garikai maanga mamutaura kuti tinoda kuti tiende kudare akapata hongu tanga tiinaye nguva yese hatichiwirirana hongu tiri kuenda anga achiuya ariraiti kare kungotiwo tunhu turi kuisira nataura kuti pamwe tumwe tumhepo itotu munhu amune minaye nhasi mangwana achinja uyu ndotuka tiri kufunga kuti tunogona kubatsirika nekuti ambotsikawo mumusha mababa vake. Ndopatatadza kubatsirwa nevekwaChinyemba apa vanoziva nhoroondo dzacho, asi vanenge vari kutsvedza kudai, vari kuita kakutsvedza. Ndopatiri kuti kuenda naye mumusha umu munoenda naye, asi dare raakuda kugara harisi dare rekuti munhu wamunofunga muchati toda kumupa pokugara. Mataura zvakanaka, makati isusu takatoomerwawo nekuchengeta vasukuru ava hati ana ababa wavo. Zvino ava ndanasekuru vanogona kutorawo danho fanikira takatora, asi ava vanogona kutotora ava hama dzacho dzidzisa kuti hama yavo iri. Hatiti makatora danho asi baba wavo hamuri kwasi. Zvino anotora danho ripi imimi musina kupinda mazviri kuti mwana ndowedu? Bvumiranai pamwana mupedze ipapo motaurira mwana anodzokera kugara kumusha kwasekuru. Tapedza. Akawana mukadzi anotsika akura seri mukadzi anotsvaga kuti asekuru wake ndo basa rawo.
anobatsika taipedze saina yapo